Hello everyone. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patinouya nechilatest usadarikirwa. Hello Mwari, pane vanhu vari kunditsara mari. Musapindire physically, asi dai yanga iri spiritual. Hello Mwari, ndingataurewo navamutukudzi here? Timboimba panorwadza moyo. Pamwe chete vambondiwedzera manotsi. Hello Mwari, Tafu the best ari kutoseka kunoku. Ari kufunga kuti ndiri kuita mafanisi, asi haasi kuziva kuti ndiri serious. Hello Mwari, ko zvinhu zvichanaka rini munyika medu? Achapera rini matambudziko atiri kusangana nawo munyika yedu? Hello Mwari, tosangana papi timboonana ndikuudzei matambudziko emageto youth. Hapana kumira mushe pageto. Hello Mwari, ndokutendai nekudayira makosi angu. Munhu wenyama anoignore. Ukamufonera anenge akufunga kuti ndiri kuda kubvunza chikwereti. Hello everyone. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patinouya nezvima latest nezvinyuwani. Musadarikirwa. Thank you guys for your support.